Vasevi ya Kasukuwere munovaziva kuti ndo vakomana ve G40 asi muzvara nasi aiwa baba vauya vaka appreciate zvinhu zvakaitwa ne South Africa County Electoral Commission IEC yem South Africa vachiti aiwa IEC yem South Africa ndoradza maturity yasara nemuZimbabwe vachirefera aiwa kune Zec County Electoral Commission yemuZimbabwe iyo kainfiltrate ne party yavo yeZANU PF sarabina mashuka taura na vasevi ya Kasukuwere moza ndo vakomana ve G40 ndoti bo subscribe bo like kuti na on the bell icon ndoti vano yatora mashuka kuti the South Africa political system allows one to reflect and appreciate the maturity of the people of Mzanzi. The lessons drawn are immense and profound. In a democracy, it's possible to disagree or to belong to different political parties and still be one people. South Africans have won. Those are not just Iowa, but South Africans are winners. But South Africans are not Trump Kumbe. And that's why vanhu ava varuma different political parties as vanhu havane unit zvinhu zvavanoita vanoratidza level of maturity zvasiyana nemuZimbabwe kuti kana muZimbabwe usiri muruling party aiwa haukwanisi kutoona mamwe mafavors haukwanisi kutoona mamwe marewards asi ari kuti aiwa kana muri muSouth Africa everyone is equal no matter kuti magoals enyu kana maviews enyu kana masupports enyu akasiyana ndo mashoko anoitogwa panapa na Sabc Kasukuwere chimboyambotudza munoti kudii pamusoro pamashoko ataura awa pine kukomesa section medu mutudze mafunguro enyu musanganwa subscribe like chinotina on the bell icon.